Eh. Eh. Mati Mabazuka. Vanhu mati Mabazuka. Hanzi wapera ke. Handina kupera, vari kunyeperana kuti ndapera. Vari kutozinyepera kuti ndakapera. Inini handina kupera. Kutobhaiza, kunyeperana ikoko. Vari kubhaizana bhaizana vachinyeperana nyeperana. Mani Mabazuka akapera akapera. Handina kupera. Ndiri baba macheni. Yes. Yes, I am. Pick up yourself, Baba, Baba Mad Minox. Ndezvebasa, haasi majokes, haasi mafanisi. Yemani, anytime. Bazooka the repital anytime. Saka une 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 record nyowani here mazuva? Record nyowani iriko. Yakarekodwa? Kwa DJ Mobster. Yeah. Inonzi chi? Inonzi Ishe Tenzi ndibatsireiwo. Ngaiwe tisu. Burn up gang. One bugger chat, one bugger chat, bazooka the repitel, big up DJ Mobstar. Vanonditi ndinenge rombe, aiwa handirambe, ndatouya kuzotora mukombe, rega ndivapombe, zvinoda kusunga dzisimbe. Ishe tenzi ndini mwana wenyu bazooka, ndino chemerawo kuyambuka, ndibatsirewo inini ndanetseka, zvinhu zvandoda kuti zvigoendeka. Ishe tenzi ndini mwana wenyu bazooka, ndino chemerawo kuyambuka, ndibatsirewo inini ndanetseka zvinhu zvangu ndoda kuti zvigoendeka golakabim ndinotoda kugara kuamerica ndichigara kalife kandinolaika vanonditi ndinenge rombe aiwa handirambe ndatouya kuzotora mukombe rega ndivapombe zvinoda kusunga dzisimbe donop gang one baka chat one baka chat brand new tune coming soon. Yes. Ichetenzi ndibatsirewo. Aiya. Shout out to Royal Dynasty, Galliville Record, DJ Mobster. And haurambe. Ene handirambe. Urambirani. Aiwa handirambe. Norambirani. Aiwa handirambe. Nasekuru Asha. Yes. I was like the way you spoke. Eh, inokurudzira kuti eh, DJ Bazooka vaenderere mberi. Tada kunzwa eh, rwendo remusic yavo kuti yakamira sei. Maita rwendo chi Ichetenzi ndibatsirewo. Yes. Zimdanzo music yakamira semusambo waZimdanzo. Oh. Macommercial, maconscious, mahardcore. It's just like a Zimdanzo. ihardcore here. Ingungu ndengu hardcore, mangungu ndengu. Ngungu ndengu. Chingungu ndengu, mangungu ndengu. Yes. Usaungopirai Madhandi. maviewers enyu Rekeni dzengoma. mirai maviewers kwenyu vauze kuti ndine ngoma yakamira kuti mutereke. Asha wakuputika ka voice box. Gore rinouya ndorikubuda gore rinouya. Eh. Hazvise gore rinouya zvamai manje su. Oh, saka ino Zvamai manje su. producer wenyu ndiani? Producer DJ Mobster and so many pro DJ Fantani, Sport Records, DJ Fire King, Kangaring, Imimi Kangaring Soja Love, Fire Mira, King, mira, Fire mira. Clan. Asoja love ari pasi Eh, ah, DJ Fire King, Tati isusu DJ Fire, eh, producer Fire wenyu Clan ndiani? Music, DJ Fire Clan. Oh, ndo producer Ndo wenyu. producer wangu. Oh, ndari ku Ndo studio. ari kuwe ku studio, ku master ne ku man. Saka imimi i album yenyu mutomati muri kuti gore rinouya. Ko Cup Clash, Not ko gore Cup Clash makazoenda red red. Cup Clash handina kuenda ndikakundikana, then ndakundikana kudaro ka ndikangoramba ndichiita no reverse nemangoma, ndikaramba ndichisimbisa pesi yangu no reverse, ndichisimbisa pesi yangu sekumhanya nawo sedhonza muresi, sekuti ndaita kunge ndiri kukundikana kuenda, ndobva ndakundikana kuenda kuCup Clash. Ndokuona kuti aiwa, hazvirambe zvakadaro, ndinotoenda kumberi nemarketing yekupusha mangoma, kuramba chimbira mafani. Mapromota muna kana promota? Because imi munotyora mabondo ke. Eh, ndotyora mabondo. Yeah. Ya, ingava iri hondo, ndotyora mabondo. Ingava iri hondo, ndotyora mabondo. Ende hondo, hondo, Saka hondo. imimi- Ema. Ndoda kungobvunza zvangu, hamuna kupromota? Handina Hamuna promoter. kana clash yamakamboita? Handina. Mashow ese Ndiri promoter. Ndiri dancer, ndiri artist, ndiri Pane muimbi, show yekumangoma. ndiri zvese, ndini promoter, ndini Pane show zvese, yekumangoma. ndini muimbi. Show makaita ipi paHarare panapa? Show yandikaita kuHarare. Ehe. Musitodhati here kana kupi? Handikunyepa, musitodhati kwese ndikaita mashow. Ai, nana Nana Killer. Kilati wawa. Ndikaita mashow nawo zveshuwa, ndichiimba nana Soja D, ana Rodney Killer na Concert tisina kuona ika. Function, function zvana Church HIV test. Pamaposta apa. Toimba patwa so. Patwa ndi pamaposta handisati ndakuona. Maposta ndotoonekwa that like bar rinenge Pfumo Jena Bhawa, Blue Bar, Blue Bar Bhawa, ndoonekwa maposta Diva Musoja, Gasa Commander, Blue Bar. Oh. Just like sekuru vaNigel. Sekuru Nigel vaita sei? Sekuru vaNigel. Ngavawe. Kudisa kumaposta kuti vanhu vangu yaungoperformawo kana ka 5 kekuisa muhomwe, handikushayire muvanhu wangu kuti $5 ena unodya, ende hatorwadziwe kutobuditsa sekuru Gaza $5 yacho. Pane power ramunaro. Power ramunaro. Ah, ko nyaya yeFreeman kwebhasikoro zvakazofamba sei? Nyaya yeFreeman yebhasikoro, Freeman aitotanga ari kupindura, anga ari kundipindura eze haasi kunakirwa nezita rangu Mabhazuka, chinja zita muvanhu wangu. That's why usina kupiwa bhasikoro. That's why ndisina kupiwa bhasikoro, asi ndikati Freeman iyo chingoita tingosangana, tingoenda kustudio, tirove collab. Haisi danger zvekubirwa zita, sazozvitarisa inini ndini Mad Mabhazuka, yakaba zita ndiBhazuka Sembomani, Sembomani Bhazuka ndiye akaba zita. Inini ndoita Mad Mabhazuka featuring Freeman, toita collab redu yoti hatidi zvinotinetsa senge zvinoimba mukoma Killer, kuti havambode zvinovanetsa naMad Mabhazuka, havambode zvinovanetsa. Tongoita collab yedu kuva Freeman, just like semunhu asingade zvinomunetsa. Toita collab kuva Freeman. Handirwadziwe, handirambe. Handirambi. Unorambirani? Handirambi. Sei iwewe uri kuonana nauchiti? Freeman ndowandikuonana naye. Wapedza kumuona kupi Freeman? Freeman kusototora naye naBoskawara ne intaneti software yakaita kunge Facebook, WhatsApp, YouTube, yekurwana namaCollins yaya. Then takafonerana kudaro nerunhare ka, zvikangonzi chinja zita mufano wangu, asi chandaida icollab nebhasikoro, hakusi kunyepa ikoko. Aya, bhasikoro ichiri kuuya. Taisimbisa nyaya yebhasikoro. Handirambi. Big up Baba Mad Minox to the fullest. Anytime. Big up Baba Mad Minox. Anytime. Anytime. Yes. Big bad machine. Kawadi. Masa kuna artist akauya.